Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hey, tinokuchingamidzai zvakare muchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita muchiShona pamhepo. Ndinovimba makava nesvondo rakanaka, svondo rakazara nekukomborerwa neshoko raMwari. Nhasi izuva guru kwazvo ratiri kumirira kuti tinzwe shoko rechiporofita iro ratichange tichipiwa namufundisi wedu Pastor Chris. Pari zvino yava nguva yekuti tinamate. Saka toda kuti tinamate tichitenda Mwari nekuda kweshoko raMwari ratichagamuchira zuva ranhasi, shoko rechiporofita iro richange richititungamirira mugore ra2018. Maropafadzo atichagamuchira mukati megore rose iri tichamawanisa zuva ranhasi. Saka toda kuti iko zvino tinge tichinamata. Ngatinamatei. Mwari Baba Samasimba, tinokutendai Jehovha. Tinokutendai Samasimba negore ra2017. Iko zvino tava kupinda mugore ra2018. Tinokutendai neshoko rechiporofita iro ratiri kugamuchira mukati mezuva ranhasi, iro ratiri kupiwa namufudzi wedu. Tinokutendai Jehovha, richagara mukati memwoyo yedu, richititungamirira kuburikidza kwegore rose tichitungamirwa neshoko irori. Tinokutendai Samasimba nemaropafadzo atichagamuchira neshoko irori, nenzira yatiri kupiwa neshoko raMwari mukati megore rinei. Tokutendai Jehovha, tinokutendai Samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu, amen. Iko zvino toda kuti tinamate nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekuda kwegore iri riri kuuya iri neshoko raMwari rechiporofita ratiri kugamuchira. Ngatinamatei. Liba sonda tede cose litriga buge mosta kata tede cose ligrada kotelegaria. Libronda sonda tede kota ligri ada grotia stende tide getriga bota kila brahanda sokimorili. Galo sokimora tede cose ligra. De linde thonda kostrika tete gila braga ashtes kondo sokomoria tede kente ligada grista kolabarari. Bro saligri anda grostes anda tede kote ligara ligarali. Trains a lido tede kotriga buge me potagalia tede kosi ligra. O rabashaka mazonda kosi ligar. Galei zikimora tede konsele krata tede kisi ligra. Landa mosota kira moda tede konsele grana kila bogarali. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tichange tichawana nguva yekuti tinge tichiteerera shoko raMwari pakuRhapsody. Taba kunzwa Rhapsody, tichanzwa shoko raMwari ratichapiwa namufundisi. Mova nesvondo rakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chanhasi chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti Tarisa zviri mberi. VaFiripi 3 ndima 13 inoti, Asi ndinoita chinhu chimwe, ndinokanganwa zviri shure, ndichinanavira kune zviri mberi. Tava kupinda mugore idzva. Ishe vane zvavakakurongera mugore iri. Zvinhu izvi zvakawanda. Tarisira kubwinya mugore iri. Kutarisire uine rutendo. Kutarisire uine mufaro. Kubwinya uku kuchange kwakakura, kuchange kwakadarika kwemakore apfuura. Uchakunda. Kukunda kwako kuchange kwakadarika kwekare. Zvinogona kuita sekuti wakakundikana. Zvinogona kuita sekuti hauna simba. Unogona kunge usiri kufara nezvawakaita. Izvozvo hazvina basa. Usazvirega zvichikukanganisa. Iva neshungu dzekukunda. Iva nerutendo rwekuti uchakunda. Ronga zvaunoda kuita mugore rinouya. Simbisa hukama hwako naMweya Mutsvene. Koshesa hukama hwako neshoko raMwari. Usafunga zvakapfuura. Usazvirega zvichitora pfungwa dzako. Tarisira zviri mberi. Simudza meso ako. Funga pakuru. Usanetseka pamusoro pezvakaitika nezuro. Usatyira zvichaitika mangwana. Zvingakukanganisa kufara pazuva ranhasi. Usaita zvinhu zvinokukanganisa kukunda muupenyu. Saka gara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari. Rarama mushoko raMwari. Shingairira kuita zvawakaronga. Ngapasava nezvinokubvisa pazvinhu izvi. Zvirevo 4 ndima 18 inotaura ichiti, Asi gwara ravakarurama rakaita sechiedza chamambakwedza chinoramba chichiwedzera kubwinya kusvikira pamasikati makuru. Izvi ndizvo zvakaita upenyu hwako. Zvigamuchire. Iwe uri mwana waMwari. Saka unobudirira pane zvose zvaunoita. Upenyu hwako hunogara huchisimukira, hunogara huchifambira mberi. Hapana chingakutorera mufaro wako. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna VaRoma 8 ndima 28. Ndima iyi inotaura ichiti, Tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobata pamwe chete kuti zviitire zvakanaka avo vanoda Mwari, avo vakadanwa sezvaakafunga. Saka fara, zvinhu zviri kuwedzera kunaka. Hauna chaunofanira kutya. Jehovha vakatogadzira nzira, vakadziruramisa. Saka uchakunda mugore rinotevera. Uchabudirira muzvinhu zvako zvose. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Johani 16 ndima 33. Inoti, Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Zvione uchiita mabasa makuru evhangeri mugore rinouya. Zvione uine utano hwakanaka. Zvione uchifara. Zvione uchibudirira muzvinhu zvako zvose. Zvione uchirarama mukururama. Zvione uchiita mabasa ekururama. Zvione uchiita zvinodiwa naMwari Baba. Zvione uchivafadza muzvinhu zvose mugore riri kuuya. Izvi zviri kuitika nokuti uchagamuchira shoko regore ra2018. Ndiro rauchashandisa mugore iri. Batana nesu pashumiro yatinoita patinopinda mugore idzva. Tinoita shumiro iyi manheru emusi wa31 Zvita. Unoibata kuchechi kwako kana paintaneti pawww.christembassy.org. Unogonawo kuibata pamaTV akasiyana-siyana kana munzvimbo dzinoungana vanhu vachipinda mushumiro iyi. Nzvimbo idzi dzinowanikwa kwakawanda pasi rose. Pupura mumashure mangu uchiti, Ini ndakasimba, ndakashinga, rutendo rwangu rwakasimba, runogamuchira kubwinya kuri kuuya. Gwara reupenyu hwangu rakaita sechiedza chemangwanani, rinoramba richiwedzera kujeka kusvika pamasikati makuru. Ndiri kurarama mukururama, ndiri kuita mabasa ekururama. Mwari ngavaropafadzwe. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Isaya 43 ndima 18 kusvika 20. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka. Tinosangana zvekare panamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona, tichiti makorokoto makuru nokuda kwegore ratapedza, gore ra2017. Tapedza gore ra2017, taakupinda mugore ra2018. Tapinda mune rimwe gore dzva. Tinoda kutenda Mwari, tinofara, tinopa mbiri kuna Mwari nokuda kwekutichengeta kwavakaita. Masvondo maviri apfuura takava nemukana wekutenda Mwari, wekupa mipiro yedu yenhendo, tichitenda Mwari pamusoro pegore ra2017. Kuda patakapa mipiro iyoyo, kuda iwe hauna kugona kuwana mukana wokupa mupiro wako wokutenda Mwari nokuda kwegore, hazvirevi kuti musi iwoyo ndo wanga uri wega wekutenda Mwari. Aiwa, mukana wokutenda Mwari uchipo, wakasununguka kutenda Mwari pamusoro pezvavakakuitira mugore rapfuura. Hareruya! Saka kana wanga wakadarikwa nemupiro iwoyo, woona kuti waupa kunyangwe iko zvino, nyangwe svondo inouya chaiyo unogona kuita saizvozvo. Chakanaka mwoyo wako wokutenda Mwari waunawo, wokuda kutenda Mwari pamusoro pegore ra2017. Toda kutenda mutungamiriri wedu, mufudzi Kristu, zvekare, vanova ndivo vanotipa mukana iwoyo wekuti tisangane pamwe chete tichinamata saizvozvi. Tinofara nokuda kwemikana iyoyi, tinofara nokuda kutungamirira kwavo, tinofara nokuda kweshoko ravo ravanotidzidzisa, shoko raMwari ravanotidzidzisa. Ndo vanotibetsera kuti tinyatsonzwisisawo magwaro. Taakunzwisisa magwaro zvakajeka. Patinoverenga Bhaibheri, rajeka kwatiri, taakunzwisisa zvarinotaura nokuda kuti nokuda kudzidziswa kwatinoitwa ikoku. Areruya! Ndoda kushandisa zvekare chimwe chidzidzo chavo, chidzidzo chavo chavakatipa chanhasi. Ndo chatoda kuti tishandise ichocho, tidzidzisane pamusoro pekurongera gore riri kuuya. Tatanga, tapinda mugore ra2018, taakurongera gore irori. Saka toda kutarira chidzidzo chavakatipa ichochi, tinzwisise kuti toronga sei, tirongera gore redu. Kwanzi, tarisa zviri mberi. VaFiripi 3 ndima 13, kwanzi, "Asi ndinoita chinhu chimwe, ndinokanganwa zviri shure, ndichinanavira kune zviri mberi." Hareruya! Saka mufudzi Kristu vanobva vatidzidzisa, kwanzi tava kupinda mugore idzva. Makorokoto! Ishe vane zvavakakurongera mugore iri. Zvinhu izvi zvakawanda. Tarisira kubwinya mugore iri. Tarisira uine rutendo, kutarisire uine mufaro. Kubwinya uku kuchange kwakakura, kuchange kwakadarika kwemakore apfuura. Uchakunda. Kukunda kwako kuchange kwakadarika kwekare. Zvinogona kuita sekuti wakakundikana, zvinogona kuita sekuti hauna simba, unogona kunge usiri kufara nezvawakaita. Izvozvo hazvina basa, usazvirega zvichikukanganisa. Iva neshungu dzekukunda, iva nerutendo rwekuti uchakunda. Mabasa ano, mashoko anokurudzira, mashoko anosimbisa zvakaita sei! Areruya! Kwanzi Mwari vane zvinhu zvikuru zvavakakurongera. Zvinhu zvavakakurongera izvi zvinodarika zvawati waona kusvika pari zvino. Kana wanga uchifunga kuti gore ra2017 ranga riri gore ranga richishamisa, hauna chawati waona. Mirira gore ra2018 uone madanha auchaitirwa naMwari. Areruya! Mwari vane zvikuru, vane zvakawanda zvavakakurongera. Areruya! Uye kwanzi tarisira kukunda mugore iri. Tatotaurirwa neshoko rechiprofita pano, kwanzi uchakunda. Areruya! Saka chirega kutarira mugore rinouya uchishushikana kuti zvino ucharibuda here. Aa, tatoudzwa tisati taritanga kuti gore iri tiri kuribuda. Iwe uri kuzobuda mugore iri, uri kubudirira mugore iri, zvinhu zvako zviri kufamba zvakanaka. Kwai ndo zvaunofanira kutarisira, ndo chokwadi, ndo zvawakarongerwa naMwari. Asi vanotiudzazve zvichinzi zvingaita sokuti mumakore apfuura wanga uri kukundikana. Usanetseka pamusoro paizvozvo, inhema dzaSatani. Iwe haukurirwi, hauna chinokukurira. Hareruya! Uri mukundi, wakakunda, wakapedza, waakupemberera kukunda kwako. Hapana chichagona kukurira. Chinhu chinokurwisa nhasi chakatokunonokera, chakawana wakunda, wapedza. Hareruya! Ndo shoko raMwari, ndo dzidziso yatinopiwa neshoko raMwari. Kwanzi ronga zvaunoda kuita mugore rinouya. Simbisa ukama hwako naMweya Mutsvene. Koshesa ukama hwako neshoko raMwari. Hezvo, kwai simbisa ukama hwako neshoko raMwari. Simbisa, koshesa ukama hwako naMweya Mutsvene. Usafunga zvakapfuura, usazvirega zvichitora pfungwa dzako. Tarisira zviri mberi, simudza meso ako, funga pakuru. Usanetseka pamusoro pezvakaitika nezuro, usatyira zvichaitika mangwana, zvingakukanganisa kufara pazuva ranhasi. Hareruya! Kwai usanetseka nezvakaitika nezuro, uye usatyira kuti mangwana zvinhu zvingapinda musango, nokuti kana ukange uri une mafungiro iwayo, zuva ranhasi haungafari, nokuti uri kungonetseka uchiti mangwana, uchityira ramangwana, uchinetsekazve nezvakaitika nezuro zvausisagoni kugadzirisa zvekare. Saka mufaro wako unobva watorwa ipapapo. Kwanzi rega kudaro, zvingakanganisa mufaro wako wezuva ranhasi. Usaita zvinhu zvinokukanganisa kukunda muupenyu hwako. Saka gara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari, rarama mushoko raMwari, shingairira kuita zvawakaronga, ngapasava nezvinokubvisa pazvinhu izvi. Hareruya! Kwai sununguka kuronga zvinhu zvikuru, kwaironga pakuru. Sununguka kuronga, kurongera gore rako ramangwana. Kuda gore rapfuura hauna kukohwa zvakanaka. Aiwa, usati saka zvokurima ini ndaakutosiya hangu, ndaaku zvinotaurwa navanhu kwanzi kanga mbeu kurima kwandikona. Aiwa, usaita saizvozvo. Ronga, itorima minda yakawanda mugore riri kuuya. Ronga kutoti ndichanomutsa rimwe gomba apo, ndichanomutsa mumwe munda apo, ndichanomutsa mumwe munda apo, ndirime. Kuda wakapedza gore rapera uchitsvaka basa richikona uriwana. Aiwa, ronga kuti ndiri kuwana basa mugore rino. Ita saizvozvo. Kuda gore rapera rakapera rese usiri kuenda kuchikoro nokuti kuda mari yanga ichinetsa, kana kuti wanga uri kushayawa nzvimbo, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvanga zviri kuitika. Tiri kukurudzirwa panapa kwairongera gore rinouya. Zviudzeiko zvino kuti gore rino ndiri kuenda kuchikoro. Hareruya! Inda kuchikoro. Mazuva ano vanhu vane nzira dzakawanda dzokudzidza, saka usangogara pasi uchiti handina, ndarambwa kuchikoro. Ndakasangana navamwe vanhu vakawanda, unomubvunza unodzidzepiko? Handiri kudzidza, ndiri kumba. Ari kutodzidza, achatonyora bvunzo dzake, agotokunda, agotobudirira, agotofambira mberi. Saka kana pasichaya chikoro chinokutora, gara kumba kwako, wotanga kudzidza uri kumba kwako ikoko. Zvinofamba, hazvirambi. Usatenda kukurirwa, usatenda kumanikidzwa kusaita zvinhu nokuda kwezvinenge zviri kuitika pauri. Ronga kufambira mberi, ndo zvatiri kukurudzirwa. Hareruya, hareruya! Kwanzi Zvirevo 4 ndima 18 inotaura ichiti, asi gwara revakarurama rakaita sechiedza chamambakwedza, chinoramba chichiwedzera kubwinya kusvikira pamasikati makuru. Izvi ndizvo zvakaita upenyu hwako, ndo zvahwakaita. Zvigamuchire, iwe uri mwana waMwari, saka unobudirira pane zvose zvaunoita. Upenyu hwako hunogara huchisimukira, hunogara huchifambira mberi. Hapana chingakutorera mufaro wako. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna vaRoma 8 ndima 28. Ndima iyi inotaura ichiti tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobata pamwe chete kuti zviitire zvakanaka avo vanoda Mwari, avo vakadanwa sezvaakafunga. Hareruya! Kwai saka fara, zvinhu zviri kuwedzera kunaka. Zvinhu hazvisi kuramba zvichishata kuti ii gore rino takaribuda, rinouya ticharibuda hedu. Aa, zviri kuwedzera kunaka. Zvanga zvakaita 2017 zvishoma, 2018 zvawedzera kujeka. Hauna chaunofanira kutya. Jehovha vakatogadzira nzira, vakadziruramisa, saka uchakunda mugore rinotevera, uchabudirira muzvinhu zvako zvose. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Johani 16 ndima 33 inoti, ndakareva izvozvi kwamuri kuti muve norugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Hareruya! Saka zvione uchiita mabasa makuru evhangeri mugore riri kuuya. Hareruya! Saka usangozviona uchiita mabasa makuru mumhindu dzako, mubhizinesi rako, muminda kwako, kuchikoro nezvimwe, asi zvione uchiita mabasa makuru muvhangeri. Zvione uine utano hwakanaka, zvione uchifara, zvione uchibudirira muzvinhu zvako zvose, zvione uchirarama mukururama, zvione uchiita mabasa ekururama. Hareruya! Kubudirira kunotanga mupfungwa dzako, ndozvatodzidziswa neshoko raMwari. Kubudirira kunotanga mupfungwa dzako, kunotanga mumweya mako. Tanga kuzviona uchibudirira, tanga kuzviona uri mutano, wakagwinya, wakasimba. Ndokuti utano uhwu hugotanga kuonekwa munyama yako, ndokuti kubudirira kugotanga kuonekwa muzvinhu zvako. Hareruya! Saka ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Zvione uchiita mabasa ekururama, zvione uchiita zvinodiwa naMwari Baba, zvione uchivafadza muzvinhu zvose mugore riri kuuya. Izvi zviri kuitika nokuti uchagamuchira shoko regore ra2018. Hareruya, hareruya! Saka kwanzi fara, tarisira zvinhu zvakanaka, tarisira zvikuru. Mashoko atatumirwa aya mashoko echiprofita. Usangovatora samashoko okungokurudzira nokungokufadza. Aiwa, hausi kufadzwa nenhema, uri kuudzwa shoko raMwari. Ndo shoko raMwari riri kuuya kwauri. Kwanzi uchakunda mugore ra2018. Kana pane chimwe chinhu chaunofanira kupinda mugore ra2018 uchiziva, ndechokuti uchakunda. Uchakunda mumabasa ako, uchakunda mumhindu dzako, uchakunda kuchikoro, uchakunda mhuri yako. Kana wanga wakaronga kuchata, uri kuchata mugore ra2018. Hareruya! Kana wanga wakaronga kupedza chikoro chako, kukunda pabvunzo dzako, ndo zviri kuitika mugore ra2018. Kana wanga wakaronga kutanga bhizinesi rako, ndo zviri kuitika mugore ra2018. Hareruya! Igore rakanaka. Uye zvakare ndoda kuzivisai kuti tiri kuzoudzwa pazuva ranhasi, tiri kuzoudzwa chiprofita chegore ra2018. Ndoda kuti muteye chiprofita ichocho. Kana vanokwanisa kutochibata pamaTV, chinenge chichibuda paLavosat, chinenge chichibuda paZTV napaindaneti, chinenge chichibuda. Iye munhu achauya kumashure kwangu achakuudzai zvakawanda pamusoro pechirongwa ichocho. Toda kuti muchibate, munzwe shoko ra2018. Hareruya! Uye musvondo rinouya tichange tichitarira shoko iroro zvekare. Hareruya! Saka Mwari vakuropafadzei. Regai ndinamate tichivhara munamato wedu wanhasi. Baba, ndinokutendai, ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kwegore ra2017. Ranga riri gore ranga rakatinakira, igore ratakaita zvinhu zvikuru, igore ratakasangana nezvinhu zvinoshamisa, igore ratakaona maropafadzo enyu, igore ratakaona kushanda kwenyu mukati meupenyu hwedu. Tasimudzirwa, tasimukira, tapinda zvino mugore ra2018. Tinofara nokuda kwegore irori. Tinoona zvinhu zvakanaka zvakawanda mugore iri. Tiri kukunda, matotivimbisa neshoko renyu. Tiri kubudirira, matotivimbisa neshoko renyu. Hapana chedu chatichaita chichakona kubudirira. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Zvatakaita muna 2017 zvishoma pane zvatichaita mugore ra2018. Tichaita mabasa makuru nevhangeri, tichaita zvinhu zvinoshamisa, tichafambisa umambo hwaMwari, tichahusvitsa kuvanhu vakawanda, tichasvitsa vhangeri kuvanhu vakawanda muzita raJesu Kristu. Tinokutendai. Uye ndonyengeterera mumwe nomumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Gore ra2018 igore richange rakamunakira nezita raJesu Kristu. Zvose zvaakaronga zvakanaka kukuitirai, kuitira vanhu, kuitira nyika, kuitira upenyu hwake, zvichabudirira nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndopambiri kwamuri. Amen. Hareruya! Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Makorokoto, mova negore dzvarakanaka. Tosangana zvekare musvondo inouya tichidzidza shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto, mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Nhasi manheru kubva na10 tichange tiine shumiro yekuvhura gore idzva. Pashumiro iyi, mufudzi Chris vanenge vachitipa chiprofita chegore ra2018. Tinokurudzira kuti mupinde mushumiro iyi, muwane shoko rechiprofita ramuchafamba naro mugore ra2018. Shumiro iyi ichange ichibuda panhepfenuro yeLove World Set nepaZTV. Kana manga musati mapa mipiro yenyu yenhendo, makasununguka kuipa. Tiri kupa mipiro iyi tichitenda Mwari kuti vakatiropafadza mugore rino rose. Vatende nekuda kweupenyu, utano hwakanaka, mari yawakawana mugore rino, zvinhu zvawakakunda neshoko raMwari rawakadzidza mugore rino. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita Muvhuro, Chitatu neChishanu, masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise, muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyange musiri paWhatsApp. Panhare dzeEconet, rovai star 205 hash, mosarudza Daily Devotionals, subscribe Shona Rhapsody muchiShona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www ce shonachurch org. Ivai negore idzva rakanaka nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu.